advocate Fazai Mahere anozikanwa nenyika yose kuti she is a Zimbabwean lawyer. Panapa anouya achifaya vakona nekumangwana vanouya vataura masviko ekuramba vachiti we did not take part panhau dzekufurayiwa pama-elections emunyika yeMozambique, pavanoti ma-accusations awa aringoda kutanisha the Sabc chairman kuti the leader mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Sanapena mashoko anouya achireply kune this post yamuri kuona nayo nekumangwana iyi. Not subscribe or like or turn on the bell icon. Tibida pahendo pake anouya achireply kune this post yanekumangwana ingakanzi accusation of Zimbabwe meddling in neighboring countries internal affairs seem to be a calculated move to tarnish President Mnangagwa's reputation as Sabc chairman. Panapa advocate Fazai Mahere anouya ubva posta this picture ramuri kuona iro ubvanyora achiti, good morning Nick Mangwana, why did you send a former cabinet minister and a senior ZANU-PF politician to go and campaign in Botswana's election? Why meddle in neighboring countries' internal affairs in such a brazen manner? Do you believe this was appropriate given Zimbabwe's chairmanship of SADC? Do you agree that to be effective leaders in the region, Zimbabwe must rise above partisan politics and stand on principles? Tomashiko aneshi faiwa Nick Mangwana panapa advocate Mahere atikuona kuti anoprovide evidence obva vati, why did you send this delegation kunyika yeBotswana kunyange zvayo opposition yeBotswana kana the ruling party yacho yakabva yaluza, opposition yakabva yawina. Mashoko anouya achiti mashoko uri kuti it is a calculated move inoda kutanisha the reputation yeyo leader. That statement yamuda kuzama wanda nayo ingava yemanyepo. Tudze mafungiro elimoti kudiva musoro mashoko ake. Pinako message medu musaona subscribe or like, turn on the bell icon.